Ah, muduse boys dzangu. Taurisai, taurisai boys. Boys taurisai ka boys. Musangonda nani? Ne. Oere. Ah, boys vakamira sei? Mask ya mututu nani? Ah, bo. Nhasi tina artist munyowani. Munoti wani komda? Chris D Kiriwe Kwadi. Chris Dian? Kiriwe Kwadi. Okay. Mune munoimba type ipi music? Afro pop. All right, all right, Afro pop. Makatanga kuimba Afro pop rini? I think 2016. Okay. Izvezvi tava mu2020. Yeah. Saka kubva 2016 kusvika pa2020 apa makarova masongs mangani kana kuti maalbums mangani? Album handina album. Masingles ega. Angori masingles. Yeah. Okay. Maishanda nani ipapo time iyo? Kubva ipapo kusvika izvezvi. Na Beats. Nani? Infinity Beats. Infinity Beats ari paside. Yeah. Okay, kubva 2016. 2016. Hapana kana maproducers amakashanda nawo futi kubva ipapo. Varipo. Ndanani? Pana DJ Mlomis. Okay, ndewekupi? Ndokumfombo. Nani futi? Fakosi. Na Tricks. Tricks on the beat. Alright, alright, alright. Okay. Saka pamasongs amakarova kubva 2016 kusvika 2020 pane akamborirawo here mumastreets kana pamaradio stations chichi akamboito akamborira zvekudaro? Yeah. Nemwe song yatakaita neLumex. Alright. Inonzi Fake Group. Yakambopinda kutop 20. Power FM. Inonzi chii? Fake Group. Alright. Takaita video pasong iyoyo. Song Alright. iyoyo now ikurira channel. Okay. Majamstars. Sing. Iri kupisa. Yeah. Ndiyarini song? Song ya this year. Oh, ndeye 2020. Yeah. Ah, mukwanisa kumbo freestyle timboinzwa kuti yakamira sei sezvo iri song yakurira pachannel o chichichi hani kuti inopisa. Yeah. Yeah, chimboita kuti vanhu vamboinzwa kuitira kuti vaya vanenge vasingaiziva vazokwanisa kuitsvaga. Baby girl, I swear I used to love you so much. I used to need you so much. Wagara uchindinyepera, ke uchindichita nemange mafera. You stoop so so low. It's better to let you go. I let you go, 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 go. Yeah, man. Yeah, Yo man, yo man, ndiInfinity akakarekodha futi? Yeah, Infinity. Infinity. Oh, Infinity Beats remusic. Yeah. Ah, kakaipa, kakaipa. Saka ndiani akakuinspire kuti uzochuza afropop uchisiya mamwe magenre akaita sana zim dancehall akasiyana siyana, sungura, chichichi? Mr. Eazi. Mr Eazi. Mr. Eazi. Okay. Mr. Eazi ndiye inspire. Ora, ko muno muZimbabwe hauna akakuinspire here? Ah, muno muZimbabwe ah, muno. Alright. Ah, zvinokudzwa. Ko saka right now una manager kana kuti unongozviitira hako maworks ako wega? Ah, no, handina manager, ndinozviitira maworks ndega. Oh. Yeah. Ko vamwe vanombokubatsirawo kurekodha, especially kunyaya dzefinance? Ah, but Saka unongozviitira zvinhu zvako wega, hauna shungu dzekuda kuti umanager? Shungu dzitoripo, zvichiri pasi. Oh, zvichiri pasi, malevels achiri pasi. Ha, zvinoita nekufamba kwenguva mukaramba muchingopusha chete maworks chete, zvinoita. Saka munotyora kupi? Fabos. Mufombi? Yeah, man. Ndokwawatozvarirwa? Yeah. Alright, nanhasi uchiriko? Nhasi nje. Ya man. Mama nyenda buda. Unenge wabuda, unongoenda? Nenda kuChina. Wonko. Nema kunoitiko kuChina? Vanotora corona here kuChina? Aiwa. Eh? Samune muchiite chii kuChina? Unovakadheni. Oh, kuwaduvaka muno muZimbabwe? China. Eh, sei wati China kuZimbabwe kuishore? China ndokune madreams. Oh, kuna States nana UK chichichi? Nako kuti ndisingatyore tinorowa nepfuti. Eh? Tinorowa nepfuti. Ah, zviriko futi kunana China. Ah, China bro. Alright, saka zva 2020 apa mune chii chakamatirongera pamberi? Ndine EP. Alright. EP. O ndo ramukumboshanda naro izvezvi. Yeah. Robuda rini? Anytime. Yo, anytime soon. Rinenge rine matracks man. I think five. Alright. Rine chinzi chi? Nothing but peace. Nothing but peace. Yeah. Nyatso explain yeka kuti munyatsotiudza kuti sei makazoripa zita iroro. Nothing but peace. Eh, Tina chatiri kuda tiri kuda runyararo. Chete. Yeah, man. Alright, saka masongs ese ari papo, ma five tracks ari papo akarekodwa ese na Infinity. Yeah, Infinity. Infinity. Alright. Infinity, mukubata basa kamudara. Mbichana mudara. Eh? Tongojuma juma. Oh, bhamu rese muri one. Eh. Ah, pakaipa. Pakaipa, pakaipa. Saka mudhara maspaka imimi. Yeah, man. Maspaka nenguva yenyamatipa. Ah, I hope muchabudirira muafropop imo. Alright, iripo. Kor, Iya mama. mukuita sei? Hapana vamuita seko mama. Ah, po, ko indaa mangonyara nyara. Ah, ko interview yangu ine mama. Eh, eh, ah, mukutenga mangosuwa suwa chi. Ah, hapana. Eh? Ndozvazviri, ndozvazviri. Ah, handakujaira kugara ndichiona makadai so. Aiwa, isa mangomo one ndiye utione chichamba. Eh, asi vamire Ana urwa freestyle ko. arova freestyle. Aiwa, anamboinzi. Akaona nekakadhakwa. Ah, wo- Anamboinzi. Sha, mune makatodhakwa kakapani. Akadzokorodza freestyle, anamboinzi. Arova freestyle. Akadzokorodza Chris. Eh? Timborwa freestyle sha. Arova freestyle. Yatinzwe imwe yacho. Yeah, man. Mune mune imwe here mudhara? Yeah, yeah. Ah, chinhu chiuraya, hauraya. Yeah. Hanzi na baby kana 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 uchida inini. Yeah. You have to be stronger. Baba vangu vakasimba kazimonya, zimonya, zimonya, keke. Baba vangu kazimondoro, keke. Vanokusota pananga paskoro, keke. Zita vanonzi Maikoro, amaikoro, ke, amaikoro, keke. Bilimina muchikutaurira, keke. Ndapota usandichevera. Yeah, yeah. Yo man, yo man. And I'm not tuned from 0 to G to 100. Ah, kakaipa, kakaipa. Kanonzi chiya. Kanonzi. Zari kare zinja, just a freestyle. Yeah, man. Alright, ah, freestyle. Kuti zita imimi. Eh, hayi vamuridzi wacho anokapa. Ndaikonza majeje, ndogono kati jeje. Ndinoona mukakati ye ye. Bo ndanyikonza majeje chete. Yeah man, yeah yeah yeah. Alright, hayi bo amaspaka boys. Yeah, man.